Jose. Nguva dzekuda kuita kunge mukadzi wechitu ngadzitopa. Ngadzitotama. Zvese zvandichatiita ndozvauchaita. Ndichataura chese uchachiteerera. Andipfugamika ndikazokundwa tsika namai vari kuuya. Ah, tsika tsika kuti boy. Ari kutonhorera. Ndiri kunaka. Eh. Itonhorera. Itonhorera sikatobe. I don't want peace. I want problems always. Testa kuti mushonga waderera here. Jose. Jose. Ukondibikira kapeti. What? Sorry, sorry, sorry. What people? Ndati mukondibikira kapeti. Oh, all right. Ah. Uise mailo. All right, iri oh, baby. Unigwaderi. It's all right, baby. Jose chaiye. Ada. Jose, kasika. Ndatuya. Jesus. Zvaita zvida akaketo kacho kanorova fast anoziya. Nice. Iwe wanipo wakamira here? Ah, urandipfugame. Pfugama. Oh, ndopfugama pa pambeda apa. Aiwa pasi naiwe wakambopfugama pambedha here naiwe? Fani munhu akambopfugama nekapu yetii kuti kuti goda pambedha. Ndisi ndakarohwa nehope kani baby. Aya ndanzwisisa. Sorry, sorry. Kutokanganisa. Andinorova 3 here. Ndokuisa 3 idzodzo. Dziri sei? Oh. Ezvo, ezvo, ezvo. Inda. Kumba maclean here nai? Eh? Andi andisati ndamborara mbijana hangu. Nai Shumba, nai Shumba. Kwachena uku. Seven dzino idzi. Seven dzino idzi. Ende ndocleana mumba. Ah, all right baby. Ngidza ndimai. Ende ndocleana mumba. Mutsvairo, tora mutsvairo kuseri kwe kwedoor remukitchen. Oh, ndokwauri? Eh. Ah, all right. Bo. Ndinotora. Unyatsopusha pusha masofa. All right. Naiwe Jose. Unotsvaira ukamisa mutsvairo. Eh? Unomisa mutsvairo nai. Why watasa zvawakaita? Mutsvairo ndakadai so. Uri kutsvaira ukamisa mutsvairo kai. Saka hapana ka zvauri kuita. Oh. Wese wapinda muno muna iwe bhutsu dzingori pese pese naiwe Jose. Ah, ndinotsvake pekudzorongedza. Handinozvijaira ka izvi. Unondidzidzisa. Unozvijaira. Eh. Saka ndakazvijaira sei ndaizviita sei? Sorry baby. Gore rese ratarorana handi ndini ndaitsvaira mba. Eh, ndoziya. Izvo. Ndoziya. Eh. Mutsvairo wako ngausamire kudai. Ukunzwa? Iwe mutsvairo wako ukutsvaisa wakamira kudai. Eh. Saka uchatsvaira chii kana mutsvairo wakadai? No wonder waimba macho hamusi kuchena. Ndidzidzisawo ka shamwari. Dzidzisawo. Handiti it's a new experience here. Okay, all right. Unodai. Apa pako apa ngapaite flexible apa Jose apa. Ita so. Wakararisa mutsvairo ngaudai. Alright. Ukatsvaira wakamira hapana zvaunongochiita Jose. Uchamudzokorodza mba mungwaramba uchidaro manje. Ah, all right. Mira ndi oh, ndakudzokorodza zviro zvako. Eh. So. In future ndozvaunofanira kuita. Ah, all right. Bhutsu dzako idzi handidi kudziona muno idzi Jose. Ndichadzirova. Bhutsu idzi handidi kudziona muno Jose. Eh, mutsvairo ngoramba wakarara kudaro. Wakadai so. Woramba uri pasi. Woramba uri pasi. Nekuseri kwemasofa ndofanira kutsvaira. Ndo. Vhura nekwese kuseri kwemasofa. Nani ndazvitaura kare here izvo? All right. Ndandazvitaura kare kainini. Yeah, sure. Ndakakangana. Sorry. Unokangana zvinhu zvandatora 30 minutes ago. Asi kuti mukuroora mukadzi wekukumusha unokanganwa. Sorry baby. Chiita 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 upedze. All right. Sanobomira tsvaira here ngo. Aiwa, iwe tanga wambotsvaira naiwe wakakwana here? Ndikuona. Eh, ndizvozvo. Haya. Udza mwana hupedzisira chokwadi. Ndamboziva kuti kutsvaira kunonakidza kudai. Kunonakidza ka? Kwaidi kuti ndizviite mazuva ese. Ndisakaenda kubasa. Kunonakidza zvinonaka. Azviona nai. Eh, ndizvo ndosukura tichiita pano pamene maenda kumabasa. Zvinonakidza zvinonaka. Ah, steri. Ah, murume wangu uyu. Chiita fast ka. Uye upukute pukute pa TV stand apa. All right. Nechijira. Chiri kuti ndandiziva zvinogara nazvo. Unovhura madrowa emukitchen. All right. Unoona paine nhingi ipapo. Zviri kufamba ka Jose. Ah, zviri kufamba. Ndikatopedza ipapo pandototi kachi kachi tobikira tea. Ndovakasiyana kubasa ndapedza basa rese. Ah, ndizvozvo. Ndikuvanire zvinhu zvangu ipapa. Alright. Une munhu ari kuzokuona pana here? Ah, vana. Ah, senseni kuno. Achibva kupi zvake? Hey, ndiwane. Joseph Junior. Ndiri wangu ari pepi. Ini ndiri mwana waJoseph. Mwana waJoseph? Wabvepi? Ndabva kwaRusape. Ah, iwe Joseph. Pinda. Iwe Joseph, uyo unoona mashura ari panapa. Mwana uyo unomuziva here? Mwana uyo ndiani uyu? Ari kuti hanzi hanzi ndonzi Jose Junior. Ndiani mwana uyu? Eh, ndi Jose Junior mwana wangu. Mwana wako? Eh, mwana wangu. Wasikuona kufanana. Newe Jose. Ungona wakandiudza kuti une mwana wani wani uyu neuyo wakandiratidza pamuchato uya. Uyo abva nekupi ndasazoti une mwana mudiki akadai ke. Ah, zvauri mabasa nai. Idzokera unoita zvaunga uchiita. Iwe uya kuno naiwe. Wabva kupi naiwe? Eh? Saka waunzwa nani panapa? Vakwanisa kugedha wobva wadzokera. Oh, waunzwa namama wako panapa? Mama vakwanisa kugedha wobva wadzokera. Ah. Saka vakusirei panapa? Hanzi handingakwanisi kuchengeta. Jose, uri kuzvinzwa here zviri kutaurwa nemwana wako? Eh, ndiri kuzvinzwa. Ah, pano ndo paanochengeteka. Uyu ndo muyedzo. Nhasi ndamuka munyama dzangu idzi nyatsonzwa kuti dzakarukutika. Muyedzo uyu. Saka mama wako wabva watodzokera? Eh. Ko varegererei kupinda vakauya kuzonyatsokusiya? Vangoti rangokusiya kugedhe cheni wandadzokera. Nhasi izuva rechikoro here? Asi watotorwa kuchikoro kana wakapfeka masokisi echikoro trouser rechikoro eh? Yuwi. Nhai Jose mwana wako uyu chokwadi? Mwana wangu wasikuona kufanana. Takafanana. Hafutseke. Kufanana kufanana kuita sei kwacho? Akuudza kuti makafanana ndiye. Sipi musoro wakuiona. Saka unongoti kufanana kwemazita ndokufanana kwemafesi. Saka chawanyatsounzirwa pano chii nhai? Dad wangu vanga vasingadi kubhadhara kundibhadharira school fees. Chitora chibhegi chako ichi. Uende paroom iri pakati apo unoisa chibhegi chako imomo. Kari kutosiririsa wena. Aya, varume vane musikanzwa chokwadi. Sha mwana kuita bhutsu yakaita kunge yakamenywa kudaro. Iwe Jose ndiudze. Iwe Jose uri kupukuta sei kwapa iwe wena iwe Jose iwe. Jose chiiko newe iwe newe Jose. Ndikupukuta wena. Aniwa mani iwe. Unopukuta iwe haugona kupukuta uchibvisa unofanira kupukuta uchibvisa dust. Ukutanga kutozora tsvina sei iwe. Ah, sorry. Aiwa kausandikwidze BP yangu mani iwe. Right. Ndandipagadzirisa. Woti vana vako vari kuuya pana vazvina anti. Tiende the next thing tichaziva kuti ndiani achauya. Aiwa kuna munhu. Aiwa ita serious mani neupenyu hwangu iwe Jose. Ezvezvi vana vako vari kungouya pana vasinganzwisisike. Pamuchato iwo wakandiratidza mukomana wewe and atoo form 6. Ndiwo wakandiratidza iwe. Zvauya hangu uyo ina ndangobvira ndaziya nezvazvo Jose. Ndakakanganwa. Uchikanganwa kuita sei iwe Jose? Uchikanganwa kuita sei? Tokanganwa kumwana. So sorry Brett. Sorry. Eh? Sorry. Ora toita sei izvo zvauya pana? Sorry, sorry. Toita sei izvo zvauya pano? Toita sei? Ah, Eh? Handiziva mati tikadii.